Sangana zvekare kwataita paKulian TV, one YouTube channel inorarisa ZANU-PF nebhutsu, ende ndisu tinochigona chibasa ichi, ndisu tinovashayisa mufaro every day and night. So kana uchingotosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita panapa inini, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ndadzoka nema-updates manyama, munoziva kuti inini ndiri munhu wekuti handitenderere ukangondoona zvandibata so ndiri 1 gig ndoremerwa ndobva ndava ndichingobuditsa information yekuti munenge makamirira. Tikungoti zvigananda panyaya yekwanyoka yemabhunu zvakabvuma defeat. Kuri kunzi kwakaitwa meeting yakanoitwa zvichinzi izvi zvekuda kunoningirana zvikwe tinenge taremerwa, because unoziva kuti South Africa haisi nyika yekuti munhu kwanisa kungosvika muchingonopinda mubva maoda kungono moita sezvamakajaira kucapture dzimwe nyika dziri kuchi dzinoitika kune dzimwe nyika dziri kuside uku, like zvavanotoita kuZimbabwe ikuku, zvokuti kana vakada kungonzi Nengi aenda kukoti aenda kuchakati otongoziva kuti munhu niye akutongogariswa murimandi, vakutongomudidi vachimupanicha ikuku. So word in the street pari kutaurika panapa pari kunzi nyaya yenyoka yemabhunu vari kutaura kuti ivo zvaramba zvekuda kumunhingiriginezvi ndopa meeting yakagarwa. So varitaura kuti what is the way forward, pari kunzi way forward yavakufunga ndeye assassination, ndo iri kunzi way forward iri papapo, kureva kuti pane mumwe anenge angangomirira kungoti mukomana achingobuda obva wangoti angomirira kuti achingobuda chete voita zvavanomuita. Handizikonzwa pangonzi assassination inzira dzakasiyana siyana dzinoshandiswa. Vamwe vanongoti ngatingotuma kazvikomana zvingonomudzima, vamwe vanongoti zvigono, you know, all those things zviri kuitika. But the good thing is timu rekwanyoka vari alert panyaya iyoyi zvakanyanyisa, vari kunyanyisa kuiziva. Endewo kune vamwe tumagirikini mazijournalist mazichembere mazijournalist nzara yekuti munhu ari kutodza ndikukwira ndege ndinoona nyoka ndizonodai sotododa, you know, all those things. Arikuclaim kuti inini ndichazoenda ndinomubatsira. Inini I offered accommodation for Comrade Nyoka and everyone knows that, and because inini nditone vanhu vakatonditi chamwari nyoka akangobuda, get in touch with me, try kuti connecta kuti tikwanise kumupa accommodation panzvimbo iri safe. But zvinhu zvekuti hazvinyatse kugamuchirika, and mwari kuti ndini ndichazoenda ndonomudriver, I don't know kuti chimota chinodrive kana uya anonga achibuda achingotaura news dzake na 5 o'clock chingaita here kuti tikwidze nyoka yemabhunu. Pane pakuda isusu topinda tomutakura nebenz toenda naye ari safe, handiti mukuzviona. But you know it's a topic for another day. Zvimwe zvese zvitiri kungoti zvigananda zvakatambisa mari. Shoni Munangagwa nerimwe timu rake vari kunzi vainhingirikina vaimhanya ipapo, tiri kungoti vakawesta mari yamaifanirwa kunge muchitodeveloperwa zvimwe zvinhu mimi munyika, yaifanirwa kunge ichishandiswa zvimwe zvinhu, tiri kuti mari iyo yakatambiswa. Saka izvezvi ndo situation iripo, zvigananda zvabvuma defeat, ende mangwana ndo musi wa10 munhu wese kukoti unoziva kuti kunotambira Comrade Nyoka vachinotipuwa judgment yavo yebail yekupedzisira. Unoziva ndo patinenge tichiti pafinal touch patambo pacho pokuti vaende vachinonhingirikana, because nyaya iyo yanga yatonetsa, yanga kutongopindwa kwese ukatarisa chikwata timu rekwana Zuma rekwanani, nyaya yakazosvika pakuita sei pakudayirwa kwese kunana Amnesty International kuma human rights chinchi, nyaya yakaenda kwese ikoko, nyaya ingo talk of the town. Saka unongoziva kuti zvinenge zvakunetsa kuti vanhu vachinzi vari kuda kuti nosvika vachinoti munhu ngavomupa mutongo voti takuda kumudhipota takuda kumudai. So ndo zvinhu zviri kunyatsoitika izvezvi. Kune vamwe vakawanda vari kuti toda kunyatsoziva kuti nyoka wachari kubuda nguwai. Aiwa, kukoti munhu wese munozvinzwira ipapo, judgment yopuwa, then the rest zvinenge zvatoo history. Ndo the current situation iri panapa yekuti zvigananda zvatambira defeat, ndo situation iripo. But zvigananda zviri kugadzira plan B kuti tochiita sei. Ndo pari kubuda mashoko ekuti vari kuronga kuti kana hako tikangoita zvekumuassassinata ikoko nekuti izvi zvaramba, plan A yavo yaramba, vada kushandisa plan B, because nyaya iripo ndekuti zvigananda power hazvina, asi power riri kushandisa inonzi dollar power. Vari kushandisa mari zvakanyanya kuti vaite zvinhu zvese zvavanga vari kuita. Saka iko zvinezvi ndo patiri kungoti congratulations
kuna comrade Nyoka. It's good news mamirira zvakaita. Tisi vanhu kuti tine access yekuti tozokwanisa kucontrola judgment, tozokwanisa kucontrola court, but munhu wese ari positive. Everyone is very positive about outcome ichabuda kuti aiwa this time zvaita, this time zviri kutariswa kunzi zvakadzora zvakabhadhara kuna comrade Nyoka. Judgment itariswa kunzi inenge yakafevhera comrade Nyoka. Ndo zvirimo mumastreets iko zvine social media. So ende pane mumwe uya woti news woti kwake tuya ndakanzwa vamwe vachitaura kuti zvake zvekuti ari kuita basa rekurambidza vanhu kuenda. Izvozvo zvinoda kuti vanhu tigare taonesana. Mazimba tikaita kugara hatina kwatinoenda, hanzi kana usina passport usaende ikoko, kana usina chakati, because he knows very well kuti vanhu vazhinji vanenge vasina passport iwayo. Saka kana ukangoenda ikoko enda urohwanda pachikona, muri kuda kumbonyatsomuita sei iye Nyoka yemabhunu wacho? Naye imi ana ningirikini imi zvimachannel zvenyu zveeveryday 5 o'clock, muri kuda kunyatsomuita sei Nyoka yemabhunu kana munguudza vanhu vemuZimbabwe kuti kana usina passport usaende ikoko, kana usina chakati usaende ikoko? That's bullshit. MaZimbabweans vakatozvijaira zvekungofamba vasina kana chichi zvese zvamutaura izvo. Ende hapana munhu wakuti ari serious nestruggle wokuti anenge achitya kuti saka chakati chogona kuzoitika kwandiri, because you know very well kuti vanhu vamaningirikini vashoma. Asi vanhu vari serious about nyaya yestruggle iyo ndo vanenge vasina mapassport yacho. Obvonza aiwa vatisina manhikiri musaende. Muri Zimbabwe imi musateerere munhu. Kana wanzwa mwoyo wako wakuti enda, hapana chinokutadzisa kuti uende kunoningirikina kunotambira munhu kukoti. Zvekuti zvinenge zvikusangana papi izvozvo zvekunzi passport yako. Ende kune vakamboenda kubva kuembassy kusvika kuchinchi, ndiano makamboona achimiswa imi machinzi tiri kuda ningirikini yako, tiri kuda passport yako, ndiano makamboona achimiswa. But kune vamwe vanhu kuti vada kuita zvinhu vega, so zvitonge ndo vakabudisa Nyoka yemabhunu vacho vari vega, ndo vakaningirikina struggle yacho vega naye. Vakuzonzi ndindakaenda ndakanomutsvaga, ndindakazoenda ndakadai, so vandazotanga kuorganiza. Nyaya ringodiwa zviri simple 2000 rand mari iri kudiwa yebail. It's 2000 or 2.5 1000 rands. Iyo iya 100 tongoti $110. That's all. Ndo mari iri kunyaudiwa. Zvema lawyers izvi inyaya yekuti inozotaurwa, inozooneswa. Nyaya yema 25,000 ari kuzotaurwa kunzi maidiwa ma 25,000 ema lawyer kuti azoningirikina. Zvinhu zvekuti team rake riri padhuze naye ndo vanozokwanisa kutaura kuti ma lawyer tine chikwereti nawo chimari yakati. Asi kune mumwe kuti anga akatsvaga ake malawyer ndiye kutaura zvekuti iye ari kumakwereta mari yakati. Isachaziye zvimwe zvacho tonyatsonzwa kuna Saruwaka, because ndiye munhu kuti anenge ari pamberi pafront achimhanya chinhu ichi achitaura kuti muri yeZimbabwe iko zvino zvipatasvika tadai sona comrade Nyoka tadidi. Zvimwe zvese zvimadzungairwa. Musateerere kune vanhu kuti vanenge vakutongoda ngoshandisa mukana kuti vatowana mari dzekudya ipapo. Unoziva kuti unozokwenda ndege ndaende ikoko ndadai so ndadai. Vamwe ngavagare kumba kwawo, kwete kuda kuswera uchida unoda umhanyira pamberi kuti ndindakazwa mudai so Nyoka, ndindakazosevha Nyoka ndikadidi. Nekuti vamwe vacho tinowaziva ana Nyamakanga vaya ana Bishop vakambosungiswa nevamwe vanhu. Hatisi kutaura mazita, asi kana imi makutoziva vanhu vacho munogona kutongobatsirikana kuti kune vamwe vanhu kuti vanenge vari dangerous. Zvigananda light kana kuti Zvigananda Pro Max. Handi mazvo muri Zimbabwe handisi kupedza nguva. Kune vari muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account, bata ve-education research ana Mukoma Owen vanozvigona, vanopedza masports, vanotokurejistera kuti uri kwauri ikoko. Chinongodiwa chete valid passport zvekuti hauna work permit, study permit dzatonyaya dzekudhara. Chinongodiwa chete izve, so ipassport yako iri valid. Vobva tokuitira uri kwauri ikoko, chako chete kungosenda ma particulars ako kwavari. Vanokubvunza ndiani zita, saka chakati passport yacho chichi, wotongoita zvako, wobhadhara chegumi kako, kamari kako kadiki, votokuitira zvakachipa. Handizotauri price boss, vanozotadza kurarama kungofona maZimbabweans ndokuziva munete kufona. But kana uri serious about it, tora number dzipa screen wobva wataura naMukoma Owen ve-education research, vokuregistera company, watone company iri registered, zvinhu zvako zvakutokufambira. So for now I think ndatopedza nemi panyaya yaComrade Nyoka ipapapa. And ndiziva kuti vazhinji munenge mune zvakawanda zvekuda kubvunza. Aiwa makasununguka kuti mubvunze, toramba tichiexplaina. But munhu wese kukoti kwaComrade Nyoka ndimangwana 10 ndo pari kuenda vanhu vese kukoti. Aiwa vaine zuva rakanaka maZimbabweans. Itai yamuri kuita. Kune vamwe vari kumabasa ndoziva kuti vamwe muri kutotoona muri pa tea time, vamwe muri kuita yamuri kutoita muri pa wifi dzeparungu ipapo. Thank you so much.